Sana ndichauya nenyaya yekumasvingo yaheadmaster vakabatwa nemudzimai wemunhu. So kumise kwavakaitwa chikoro vari kupomerwa kunzi mari yavakazonobhadhara mhosva yekubatwa nemukadzi wemunhu imari yechikoro. Headmaster vakabatwa vachisasana nemudzimai wemunhu vachibva vabatwa nemhosva vachibva kubhadhariswa. Yes, ndokubva vatora mari yechikoro ndobva vabhadhara. Vakauya kuzotora stock taking zvakatooneka, saka headmaster nadeputy wake akatotinhwa nevabereki kuti muofisi medu buda. Ndini nyaya yemukadzi akabatwa 4 times nezvikomba nemurume wake. Pekupapo akabatwa 4 times haana kumborambwa, vaite matera chizoka chigara. Akazorambwa ataura shoko rekuti baba mwana, kana chiri chifambishi ndamunhu mukuru, regai ndiende nacho mberi. Kana ndaneta semunhu mukuru ndinoona kuti hazvichaiti ndobva ndasiya. Shoko iroro mudzimai ari kudza murume kuti ndisiye. Hano ndiri munhu mukuru, ndichaona ndega kuti hazvichaita izvi. Plus 263 Zimbabwe. Amen. Apa yakuswera zuro yandakataura nezuro muri yeZimbabwe ndiri pakutaura kuti muri yanga iri mukati mekubva mukati menzvimbo yekuchipinge vakaenda mukati menzvimbo yekuti pamba pari kufiwa. Toita sekuti batsirike. Onai vanhu vapera, onai vanhu vari kufa, onai jambwa nemunyama, onai rushava vana vasi kuroorwa, vana vari kungofa zvisina kunaka. Toita seiko? Ndokubva vatsvaga muprofita mukati meguta reHarare. Vatsvaga muprofita kudaro vachibvofamba nedzimotokari semhuri, vakati vari kuenda mukati menzvimbo yekubhitirisi kwavari kuenda kunobvisa. Icho chinova ndicho zviri kunzi baba vakabvuma kuti izvo maprofita zvamuri kutaura kuti baba vane chikwambo, baba vane mishonga, ndo vari kupedza mhuri pamusoro pekuti vanhu vari kufa sei. Baba vakabvuma vakati izvo vana vangu zvavakagara pano handirambi kutaura nemi, handirambi mashoko amuri kutaura. Vanzwi vemweya, vanzwi vemashavi zvavari kutaura ndizvo, asi mabatirwo andakaita zvinhu izvi zvaakutondiremerawo. Handichakwanisi kuzvibata, handichakwanisi kukunda nazvo kana kutamba nazvo, handisi kutamba. Asi nyaya iripo ndiye kuti basa ndakagara ndazvipa hazvisi kumira, zviri kuuraya ende zviri kuenderera mberi. Saka nyaya iripo napa ndiye kuti tsvagai mubatsiri tiende kumba kwangu. Wosvika ndomuvhurira dhoo, ndomuratidza imba yangu. Ndati handisi kuramba, ndiri kutaura chokwadi kuti zvinhu ndinazvo, asi ndiri kukundikana kuti ndozvibvisa sei nekuti handichanyatsowirirana pakurarama. Ndizvozvo chaizvo. Dhani vanashiwiri bindifo wakachwepa kimikiasha. Muri yeZimbabwe rikandikuzivisei. Vanhu vari mukati mekufamba mukati menzvimbo yechipinge vakafamba vakananga mukati meguta reHarare. Vehukama vaienderwa kumba vakataura neni vakati bhosho tine basa akanaka. Nyaya yavakandishevedzera ndiye kuti vakuziva kuti zviri kunoitika ndezvechokwadi, chikonzero munhu anofanira kuti arambe abvuma. Baba kuti iwo tatsvaga muprofita kuti timutsvage kuchipinge, titsvage kune dzimwe nzvimbo hazviite, takuchimutsvagira kudhuze kunove kuHarare. Vatsvaga munhu baba achibva abvuma vakati takuenda kupi? Takuenda kunobata munhu. Iye muprofita pachake atsvaga munhu kudaro. Achibva ita sei? Munhu achibva abvuma, muprofita wavo achibva abvuma vakati takuenda kupi? Takuenda kunobata munhu. Iye muprofita pachake ndokuzondibatawo. Papa bhosho nyaya munenge mukati mukudzitsvaga. Zvandiri kutaura panapa ndezvekuti dzanhasi asi dzekutsvaga. Ndoda kuratidza kuti vari kuvabata basa. Yes. Maonero angu anga ari munhu angada kutengesa kuti ndo basa rakabatwa, ndo basa rakaitwa. Muri yeZimbabwe vanhu vakaungana mukati menzvimbo yeBhitirisi. Baba vakataura vakati imba yangu ndiyo ishi, asi ndinokuvhurirai kuti mukwanise kupinda munditorere zvinhu zvirimo imomo nokuti zviri kundiremera handizvikwanisi. Asi inzwai muri yeZimbabwe, kune vanga vasina kunzwa nyaya inezuro, waindauya nayo nhasi pane updates, pane zvaikaitika, pane zvakazoitika. Muri yeZimbabwe baba vaenda kunovhura dhoo ravo. Vasati vavhura dhoo muri yeZimbabwe vakaita wiwi padhoo, ndopa vakaita wiwi vachibva vazovhura dhoo ndokupinda mukati. Asi muprofita aiti iye handikwanisi kupinda kana dhoo risati ranyatsovhurika, ndoda kuti dhoo rivhurike rese ndione mukati. Ndobva apinda. Apinda ane kona yaakaenda. Achipinda muprofita akangoti iri kahwani zi. Muprofita haana kumbodzika futi. Vanhu vakamira maminutes ekuti guys muchiri nemunhu mwero. Guys vakazoona munhu akukunguruka achiuya kudhoo. Vachitarisa munhu vakaona kuti hembe yake yanga yatodambuka mabhatani. Dumbu remunhu uyu ranga ratozvimba, ropa ranga rakubuda munzeve, ropa rakubuda mumuromo. Rimwe mumunhu
vanhu vakati toita sei, vanhu vakati sei kusvika baba vati vanzi hapana munhu akukwesa kupinda umu. Baba vachibva vasvika ivo vakati inini ndiri zvandikwanisa kuita, ndokubva vatora zvakare uyawo ndokukirisa padhoo ndobva vadhonza munhu achibva kuda kunze. Vanhu vakati manyisai munhu kuchipatara, munhu achibva amanyiswa kuchipatara. Munhu amanyiswa kuchipatara mukoma KB, takasiya muri nezuro ari pai, ari muchipatara. Makavimbisa kuti muchipedza muchaenda kuvhisi. Ndichaenda kwamuri yeZimbabwe. Ndokubva ndaendawo semunhu weukama kuvisiting hour. Ndokubva ndapinda. Ndichinopinda ndozvinzwa kare nemuridzi kuti zviripo. Vanhu vakaita mudeme chikonzero vaichika kufa. Mari yange apiwa murume uyu anga apiwa mari inokwana kuita iyo 850 US. Kwasara balance. So nguva yakabudiswa munhu uyu akutakurwa nechipatara. Hapana akatora mari iyi chikonzero munhu anga kurwara. Vanhu vanga vatarisana nenyaya yekuti munhu ngaende kupi? Chaende kuchipatara. Muprofita akarara mukoma KB. Ndichisvika ndakaona vanhu varipo vachiona murwere. Amai vemuprofita vane kereke vanonamata kusanganisana nemurume wavo anowe step father. Ndakasvika vakunamata, vakuisira muprofita munamato. Muprofita achisira munamato ndokutaka kurova ndimi dzake ari muchipatara imomo. Sokuti vanhu vanamataka ari kunamatirwa ndokutanga kuti resinge marabuda vachi vanhu vakawanda vaionawo varwere vavo vakaguma vatarisa papi? Pabhedhi paya. Vatarisa pabhedhi pavo paya. Muprofita kwakuti kwandiri, baba Bosho basa rakakudanira iri. Takaenda ikoko but munoziva kuti vanhu vanenge vachita zvavanoita. Saka ndiri kutarisira kuti ndikabuda nhasi mangwana ndiri kuenda kunopedzisa basa. Vada kudzokera. Zvikati nemukadzi wemuprofita. Kwete. Uku hadzokeri. Uku ndati hamudzokeri. Ndokutaka kuita makwikwi varimo. Yeti mukoma KB muchipatara umu. Hatizivi kuti vanoteererawo chimuti. Ndo pakabuda nyaya kuti nyaya yenge ichibuda pamhepo iyaika. Ava ndo madzibaba ndo muprofita wacho. Hamuzive here kuti munenge mune tirodhiyo tunenge turimo. Papa vanhu kwakuchibva kuvarwere vavo. Vakuda kuenda kunoona murwere upi? Muprofita. Time dzandakasvika inini yanga iri 17 past 1. 17 past 1. Kusvika muchipatara vakuti no, kana dziri hama nemashamwari ake mune kodzero yekumubuditsa panze. Vanhu vanomuonera, tinokutenderai kuti vanhu vamuonere nzvimbo yakaita sei kana chikwanisa kufamba aoneke panzvimbo yakaita sei yakasununguka. Vabereki vakati no, hapana hama dziripo apa, asi nyaya yekuti nyaya yakabuda vanhu vakuda kuchiona munhu wacho kuti ndeye opi. Right, hama dzekumba kunobviswa zvino mukoma KB vari kuti isusu tine vanhu vanodzokera mabasa, hatizi kumira, toita sei? Ndobva vatsvaga mumwe munhu mubatsiri nezuro, vatsvaga mubatsiri mukoma KB paka kubva pasi 5 apendera pabhizinesi. Achajawo mari mubatsiri. Handina kuzonzwa mari yakachajwa nemubatsiri, asi mubatsiri akati zvandinoita inini kutora zvinhu zvenyu ndokuratidza kuti izvi hazvisati zvafa, izvi zviri mumaoko mangu vavarandava. Wandinoda kuti atange kutaura kuti ichokwadi zvinhu izvi ndizvo chaizvikazika muridzi wazvo zvakakwana. Yes. Andiri yansimudzampata tirove pakatsika andiri yaiwe ndakumbira handiri yamaikanewa iwewe handiri yaiwe pakatsika simudzampata pakatsika simudzampata pakatsika. Apa andidzikide ndimi nekuti shukuru ndoda kutaura pana pandere kuti namba yemaprofita andakasangana nawo pachipatara nezuro vapati uyu angatsvagwa nehama kuti abvise zvikwambo nokuti vanhu vanoda kudzokera kumabasa. Muprofita here kana kuti n'anga? Muprofita mukoma KB futi. Aiwa, uyu atsvagwa manje uyu ing'anga anoita sechivanhu. Atsvagwa iko zvinozvo anoita sechivanhu. Abva aenda mukoma KB, aenda kunopindira panzvimbo mukoma KB, achibva asvika zvikanzi ndiri kukumbira panapa, amira kunze mukoma KB, amira kunze zvikanzi ndiri kukumbira veukama uyai kuno kumese. Uyu mutsva uyu hana nhoroono dzaari kuziva, ndokungoti kuti baba imimi uyai pano, baba vaya zvikanzi right panapa varume tikanyara
tinogona kutofa tese. Hatisi kuda kunyara ungave muroora ungari kudi. Ndikuona pane zvakaitika pakutanga. Baba vakati vakurasa wiwi. Varoora nevana vakanzi tizai. Pana baba nari kutiza. Baba ndiri kukumbira kuti muitira wiwi. Mugaba. Musaitire padho apa. Musaitire padho. Itirai wiwi mugaba. Ende imimi musaenda kure nevanhu. Munogona kungofuratira vanhu. Asi zvimwe chete kuti vari kuziva kuti muri kuitei. Baba havana kuramba. Baba chakakwanisa kuita wiwi ndechekuti wiwi haisi kuuya. Yaramba kubura. Iri kuti ndanga ndisiri kupota panguva iyoyo. Mangu nditi ita wiwi. Baba vanhu zvikadzikati mirei. Ipai baba mvura. Baba inosema majombi baba makapu emvura. Makambona munhu anoenda ku-X-ray. Anosvika achinzi imbomwa mvura. Yes. Imbomwa mvura. Imwa madzi. Ndo zvaitwa baba vakomana vanga varipo vane chiki. Nokuti paitwa ndizvo pakatomboonekwa bepa remazita elist yekunzi ari kutevera ndiani. Wacho ainzi ari kutevera mukoma KB anga ane chiki. Mufana ushandira mapolo kwada. Anga ane chiki achiti izvo zvindiri kuziva kuti ndiri sex. Baba amwa mvura baba amwa mvura. Baba zvikanzi baba vega yes. Zvinokotsa zvaita baba achibva kuti zvikanzi right no problem. Inini zvandida kuita panapa nditarisei. Ndikukumbira kupa hembe dzangu dzebasa. Regai timbogeza Beatrice timbowacha Beatrice. Mubatsiri ikoko ku Beatrice achibvaita sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe zvakaitika mukoma kibidi zvekuti vakuita zvinhu zvimanjika. Mubatsiri akati kuna baba itai uyu mugaba. Ndofaita mugaba. Vakatomhanyira kupiwa bucket nevakomana kuti aiwa itai atidi norasika kuti inozonzi yashota inodiwa nemubatsiri atizive. Ndokubvaisa paya vapedza kudaro mukoma KB mubatsiriwo zvakare achibvaisa yake. Zvikanzi maiona kai ndiya baba iyi ikai neyangu iyi. Zvikanzi right pane umwe mwana here pana pakana munhu mukuru. Zvikanzi sanganisai. Musaisanganisira mune rimwe gaba rayaitirwa. Torai rimwe gaba. Okay. Sanganisai. Separate. Zvikanzi baba oimvurai. Chendai munodira padhoso kudira kwamaita paya. Endai munodira padho sekudira kwamaita kwekwe. Baba zvikanzi ini narisokwanisa kuti kudira padho. Nokuti ndikatoenda padho zvinhu zvandiri kuona pana pandezvekuti ndikaenda padhoka ndiri kutoona kuti apa chetosvikiki. Baba zvamangotanga kuita izvo zvika apa chetosvikiki padho. Zvikanzi all right no problem. Batsiri ndobva mukoma KB ndobva anodira paipe. Achingodira mukoma KB imi pakutanga zvinhu zvakaitika mukoma KB. Zvikanzi hey zvamuri kuudzwa kuti panapa zvina baba muri kunzi pane chikwambo muri kunzi pane chichi but baba vasati tatora zvinhu zvatiri kutaura izvi endai pakona apo munotaura nevana venyu kuti pandakatora chinhu chokutanga chiri kunzi chikwambo ndakachitora chiri chii. Mushonga uchi 2 makautora uri chii. Nokuti kwese kwamakaenda kunotora hapana kwamakaenda kuti unotora chinhu chinofamba chinofema chichioneka. Mune zvinhu zvamakaenda kunotora zvakazokura nekushanduka zviri mumba umu. Ende imimika kuti muzviziva zvinoshanda inyaya yekutomutswa makufamba ndo pamunozoziva kuti chinhu inyoka ichi chinhu ichi idashika iri chinhu ichi chikwambo ichi. Asi zvichauya pane nzira yamakandozvitora nayo tanga manoudza vana venyu handinoti tozvibata handirika ndoda kuti zvibude mumba umu zvishuya padho. Kana muchichiziva imimi ndati baba chiro chisi chamakatora chamuri kutya imimi hapana chichine simba kwamuri asi chofanira kubuda mumba umu. Isu takamira kuno. Baba vachudzwa izvi nemubatsiri vakabvuma here kuenda parutivi nevana. Vakaenda parutivi nevana vachibva vatsoka. Zvikanzi nemubatsiri musaudza inini zvamaudzwa. Garai nazvo imimi. Ini ndakuita basa. Torai uyei ndobva yanzi mumba wa ndobva tenderera imba. Mukoma KB vachingoti mwa imba ndiye tuku hutsi ngandu haina kutsva yakakobuda hutsi chiri pamusoro kuti mumbamu munogadza muri kutsva. Zvikandibatsira aiwa hamusi kutsva hamuchisina kumira mushe. Baba vakaudza kuti pindai mumbamu hapinde. Baba mune kwaseri kunopinda mumbamu. Zvikanzi handipinde. Makabuda saundi imwe inenge yekuseka yekuti vanhu vari kuseka mukati. Zvikanzi nababa vasina vabvunza. Zvikanzi hakusori kuseka hamuna kutomira mushe mukati umu itori hondo. Baba vachibva vati musati mapedza baba vanhu vasati vapedza zvavari kuita izvi ndiri kukumbirawo kuti mombe yangu iyai pane sezvichaitika kupedza basa kana kusapesaka ndoda kuti munhu mumupe mombe yangu. Aiti anga nemombe yake yanga isiri pamba yakatenga ichinziri kuchinjizwa. Zvikanzi munhu ndoda kuti mumupe mombe yangu. Ndibaba uri kutaura. Ndibaba uri kutaura. Zvikanzi aiwa isati tapedza toda kuita basa. Mukoma KB zvinhu zvaiuya zvaita kudonhera padho
chisingafambi chimwe chezvimwe idasi kuti mpatu dachikade rinofambisa paurwere zvinomira padhoho kumira padhoho kwozoita dumwa rakadona zvikanzi nevanhu exactly zvataudzwa izvi zvikanzi ndizvo zvinhu zvenyuzvi regai zvakare baba itai zvakare wiwi achibva uyu ndobva zvidira zvikanzi ndizvo zvinhu zviri kukuuraya izvi zvanga zviri zvingani zvinhu zvaionekwa nevanhu pane zvinhu zvaisvika kuma 6 mukoma kb 6 zvimwe zvacho zvokuti kana mukazvitarisa kuti unoti chii senge ndingangoti ukapinda munzvimbo inoshanda na godobori pane zvinhu zvinenge zvakalainiwa zvakatenderedzwa kana kuti patambo zvinoita senge mazino but zvisiri mazino ndezvimwe zvezvimwe zvazviripo kwozoita zvimwe zvinenge zvemakanda zvemahoshwa zvange zviripo ipapa zvikanzi mukazvibvunza baba ivavo vanoziva chinhu chandakaona chaivhundutsa chinhu chairatidza kuti icho chiri kuramba kufa chinenge dumwe chakaita zvekusonderwa chationeka kufema chichifema kudai zvikanzi ndizvo ndobva vanzi baba kuti vanhu venyu vari panapa kuti vabvume kuti imimi zvinhu ndezvenyu izvi taurai zvamanga makataura pamusoro kuti mukati medumwa iri tikarivhura mune bepa ririmo bepa riri mukati medumwa iri ende dumwa riri mukoma kepi vaiti kana mukaritsimbidzira kudaiso mukaribaya kudaiso rinobuda ropa rinobuda ropa kudaiso zvikanzi ropa remunhu wese akafa ririmo ropa rinoda kuuya bepa riri mukati umu rine mazita evanhu pane ari kutoziva kuti akautombozvinzwa kuti ari kutevera achibva buda mukoma kanzi ndini ndiri kutevera baba zvikanzi munoramba here zvikanzi handisi kuramba but hapana chandanga chakwanisa kuramba iko zvino kuti ndanga ndakutokondrora kuzonzi tikuda zvakati even mombe dzangu dzanga chikoka magombo dzedze pane pamwe kusawirira kwataita ndosaka dzaichikoka iko zvino zvingoro yangu inini muri kuziva panapa haina kufa haina kuita sei ndiri kuramba kuisunga mombe ndiri kuramba kuikumbirisa vanhu nokuti ndakatoudzwa kuti painofamba chite ngoro iyi inofanira kuuraya munhu vaakutaura vega ndopasabudisikanzi right inini zvinhu zvandisi kuuraya izvi makavimbisa muprofita uya wemari mari yangu imari izvo zvakazoitika pamukoma kepi muprofita kanganzi 1500 asi vangapiwa mari vangapiwa 850 US andrika iye achibvatizwa handisi kuda zvakawanda ndoda ngokuratidzai after madays mozondiza zvakamira sei ndiri kukumbira kuti munipe 150 US yet mubatsiri after mazuva ndoda kuti muuye mega but zvinhu izvi hazvisi kufa tombozvichengeta tione kuti ndizvo here mukoma kb zikanzi kudini nevanhu zvikanzi ime hapana ari kuzema zita kuti zita iri nderemusowaniri kana makazvichengeta vanhu vangani vari kunzi vakarohwa musango vachinzi vafa vakasara vachibefura vakararama hatizivi zvinhu sara zvakaita seizvi mari tobvisa muchinda anga nesara itevera anoshandira kunze kwenyika ndobva abvisa mari pakabviswa $150 achibva bvisa imwe 800 US mari yake muhomwe achibva ati mari iyi achibva apa zvikanzi iyi mari andira kuichaja iyi ndaipiwa nemukomana uyu but zvinhu ndakuuraya but kana ndakuuraya ndine zvimwe zvandinoda kuti muone mazuva ari kutevera zvandakada kuzama kuti babava vanokwanisa kumboti mazuva achienda babava kana tichinge ndauraya vaibuda vachifamba vachienda kwese kana kunze kwenyika vaienda usiku babava but kufamba kwavaita vaisanzwa kurwadziwa chikonzero vaipfekwa nemishonga iyi chinhu chichingobva ichi vanogona kuzvimba makumbo asi ndoda kuzovarapa mukoma kei pachingopedza baba vakaseka kuti usimudziwa panzima pavari makumbo atutukutukutu atozvimba zvikanzi right ini ndoda kusemune zvakanaka babava ndichibva panapa ndisi kuvasiya ndichiuraya zvinhu izvi ivo ndiri kuenda nawo after 2 weeks ndizodzoka nawo izvezvi baba nezuro vakatakura vachibva vaenda nemakumbo ari kuzvimba kudaro ndasvika panzvimbo mukoma kb zvikanzi babava bosho ndinoda kuti ndikuudze mukurarama hakuna namba yezvinhu zvakawanda zvinopiwa kana maenda kunobatsirwa hazvisi nokuti inini chokwadi chakazara handina chinhu chandakaenda kunokumbira ndichiti ndipe chikwambo ndaishanda kubasa ndiri munhu aida kusimba ndiri munhu aida kuti kana ndiri pabasa ndikataura shoko rinonzwika kunyange nemwana wangu asi ndiri kupika ndikukudza bosho wangu zvinhu izvi ndezvangu but handina zuva randakaenda ndichiti ndipe mishonga wokuuraya vanhu but zvise zviri kuitika izvi handizvizivi asi ndezvangu mishonga yakapiwa baba ava yakabva yashanduka yakuuraya vanhu mungaziva here kuti vanhu vakawanda sei vakaurayiwa nemishonga yababa ava 7 baba 7 vanhu vakafa vamwe vacho listi yanga irimo mudumwa muya yanga ine vanhu vanga vasati vafa panga pane list yevanhu 32 kusanganisira vazukuru vana vevanakomana imwe nyaya inorwadza mukoma kepi maita basa mukataura pane mwana wemwanakomana wake mudhara uyu wakaita zvokumitisa mwana asati auya pamba ende mukomana uyu asati audza vanhu vepamba kuti kune mwana wangu zita remwana iyeye ranga riripo apa asingazikanwe ranga riripo palist ivo vaimuziva pane kambo katapiwa kababa Isabel kambo katsva
hanzi kambo akamufana kakukarova yes kana makutanga chirongwa icho kwadi tiri matikitiva tiri ma CID mukufamba kwedu tiri matikitiva tiri ma CID Zimbabwe rigati kukuzisa inde chimwe chatinacho andirika chauya kuzobatsira andiri yakusumudza mbandala chiruwa pakadzikadzika asi takuzvitika tiri matikitiva tiri ma CID pakufamba kwedu ndio pachimuti patinoita zvinhu zvika tinoshanda basa rese panoda mapurisa tinopinda panoda madhikasi tinopinda panoda vabatsiri tinopinda icho chimuti chinopinda kana kuti atsisi vanhu vanotadza vari kubhati vanotongwa vachidzoka kuita vanhu kwavo vamwe vanobva kumajeri chaichekoka vamwe vazhinji vatori mapriest vamwe vavafundisi vamwe vakutobata basa ramwari asi akanozviwana mukati mekunge adzidza kuti chakaipa nechakanaka nechipi nekuti kana tisatakanganisa hatikwanise kuona kuti chakaipa nechakanaka musiyano ndopi tsudzura isimwe nthawe ziri kudiyana icho kwadi muri yezimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tiri kuitika matima nakataura iyeyi nekwa mutare yemukomana wekuzobayiwa nebhodhoro iyayi iyama imwe National FM Isaac Ndebvu wasode pasindoko wani pasindoko kutaura kuno kuizvezvi atori kwa mutare ndokwaida mukoma KB regai ndibva ndangopinda mukoma KB ndine chiri kupisa ndiri mukati mekuenda kunotora chinhu zvindakatanga ndaita muna mato ndobva ndaudza vekwambofu kwandiri kuenda baba pindira chikonzero handizivi zviriko nokuti zviriko zvacho zvinotyisa zvinorwadza uye zvinovhundutsa asi nyaya ndiri kutaura haisi yekure kure inyaya yemuguta reHarare mubudiriro kudhuze nekwana ishe vanhu vari kufona baba Mateo kudhuze nekuna Gatawa but iyo inonzi Katswana close chisakaitika nyaya iriko mukoma KB amai vakandifonera 2 days vachiti mukoma Bosho ndinokumbira kuti muuye kunoko zvinhu kunoko hazvina kumira mushe ndovabvunza mama kana muchiti zvinhu hazvina kumira mushe muri kuzama kuita sei zvikanzi uyai padhuze muone nyaya iri kunoko muri yeZimbabwe mukaenda paNational FM WhatsApp channel muchaona amai varipo vekubudiriro kusanganisira neni nemwana wavo mukoma KB takaita muri zvakanaka mwana uyu mwanasikana ane 9 years icho kwadi kuti akavharwa kumaziso kuti nyika isaone kuti mwana uyu ndeupi asi muchimuona kuti mwana mwana uyu mukoma KB akataka kuita nyaya ari mumba mamai vake zvikanzi mama ari pasi pake ndiye akatanga makore kuti mama munozviziva here kana takarara mumba umu tinobuda usiku asi kana tichinge tabuda usiku tinotora kashamu kadiki torova guva rovhurika vamwe vangu ndivanozopinda vane zvavari kuita mwana ari kutaura mai ari pasi pe 9 years ari kuudza mai vakati iwe chii wewe zvikanzi mwana ari kudhedhemura nyaya dzese but pavakazoita zvavakaita mwana chete musikana mukuru manje vakutaura naye zvikanzi chokwadi mama asi inini ndakadzisiwa neshamwari yangu nenge shamwari iyi mwana anogara padhuze navo kubudiriro ikoko asi mwana uyu haasi wepamba apa anoita zvekushanya achiuya kuhama mwana uyu angagori kuva ne10 ne11 years mukuru ari musikana ari mukuru kumusikana uyu iwe chii chinoitika iko zvinozvi mwanasikana uya anova ndiye akadzidzisa uyu anonzi kana akatamba nevamwe masikati ane mutauro wanotaura kuti ndinetsei zvenyu chasangana manero ndinetsei but chasangana manero mwana uyu wandakavinga nezuro kuna mai vake uyu anga akuzviita but akubvunzwa namai vake zvikanzi aiwa ndinodzidziswa neshamwari yangu but patakatanga kuita zvinhu izvi ndakapiwa mabiscuits malusi biscuits nemusikana uyu asi zuva iri ndakandisingamadi akandimanikiza ndio pandakazonzwa ataka kudaro mukoma KB apiwa malusi biscuits musikana uyu ane musikanzwa ekuti wakatumwa akaenda haadzoki zvese zvaanoita kusvikira mai vake vamuti iwo zvandakutaura pana painini ndezvekuti ndoda kuti ndimbokupa punishment yekuti unodya sadza risina muriwo asi mbotaura nyaya yako zvikanzi mama regai ndikuzivisei isusu tinoenda kumakuva asi kana tienda kumakuva kashoma titiri makuva emunomu tinotoenda kunze kure kana kuti kunze kwenyika asi zvatinoita isusu tinoenda nerusero inini handisi ndiri chidriver tamari inomboshanya iya iyoyo iriko ndiye chidriver but chinondirwadza ndechekuti kana tasvika ikoko anotumwa kuti afukure guva ndine pane pamwe patakatombofukurwa guva tikaona iri skeleton angangova mabhonzo chete manga musina chinhu iwe unozvifambisa sei amai vabva vamuti iwewe nhasi nekuda kwenyaya dzaunoita idzi dzekuti hauchateereri handisi kupa chikafu amai ava vanasakwira wavo ndobva vamupa sadza ndokugara pasi petable ndave ndiri mumba machona vaisi vamupa sadza mukoma KB aitotemura sadza risina muriwo kumapasi 7 dzemanheru achidya zvakadaro ndorapiwa ka vachiti ipunishment akabuditsa ziso amai vakati nditarise zvako kunyange neshamwari dzako idzodzo hamuna zvamunondiita ini ndiri mai vako
kana mchida uraya inini ndobva abuditsa ziso kavatarisa mukoma KB hapana kuita maminutes vane dhoo ravanoshandisa kubuda mumhuru mavo vachizinobuda nedhoo remain passage asi kuseri kwavo yakaita senge kitchen imba ine rimwe dhoo rekunze risingashandiswi vakabva vanzwa nepaseri pedhoo achidanwa zita kuti Nenge zvikati njenari kudana zvikanzi ndiri kudaniwa nani zvikanzi ishamwari yangu nguva yakangoti shamwari yako yaita sei amai ava vachipedza kutaura kudaro vachiita samupleti mavo amuisina usavi anti vanyima musikana musavi vachiita samupleti mavo amuisina usavi zvachose amuisina zvikanzi mama ishamwari yangu yatora amuchatomuwani atora pasi atora nei zvikanzi toshandisa mishonga isu shamwari iyi inogara kupi kudarika musha 1 2 3 ndo painogara imo mubudiriro imomo semulaini takatomira panakamira netiona pamba pacho apa ndakuvabvunza imimi kuti makaenda iri kuhama dzemwana uyu kuti mwana wenyu ari kutaura imimi kuti ane zvaakadzidziswa nemwana uyu kubva pakapiwa mabhisikitsi anotaura mashoko vachiti mukoma KB ichokwadi mwana uyu ndizvari ane mhepo tichakubatsirai pamwana wenyu pane zviri kuitika izvozvo asi vari kuti kubva ipapo hapana kubatsirika kwandiri kuita vakunopinda mumba one day mai ava inzwai havana kutenderera mashoko bhozho vana ava vana vababa vavo handina murume pano ndinogara ndega kana ndichibuda panapa ndinotomboita mukaenda pabhozho muraletesi mukoma KB vanogona kuiona ivo vachitaura mai ava vanoti ivo ndinobuda kuenda kumhuru tsvaga mari ndosiya vana vakarara but ndasiya vana vakavarara ndakati ndichisvika rimwe zuva ndakanzwa kuti mumba mangu muri kutaura kazevezeva ndikati kuna bhururu wangu naye teerera kazevezeva zvakutonisira kuti handikani handi uneka vamwe vauya handi ari busy kumutsa vamwe vaningina veve kuti ngatichiendai mukuru wedu auya ndipo pavakarova dhoo vachipinda mumba vana vese chivaskrima kunoungana pana mai zvikanzi umwe wangu anga uzonditora mama but ndakati chinetsera naye kuti haangatorika vana vangu vaningina anofanira kuenda nini chete akasiya vana mukitchen mavairara vachibva vanorara nevana mubedroom usiku hwese vakunopinda bedroom koma KB muchibva mabuda mhuka inenge imbwa ichijamba vari kubvunza mwana wavo zvikanzi aiwa aisimuka mama ndeumwe wangu angatanga kupinda mumba imomo atobuda atoita 9 years mukoma KB amai ava vanokwanisa here kuuya kuzotaura vega live paNational FM vakati mukoma KB vanozvifarira chavari kuda kubatsirwa vari kuti vanozvifarira vanoda kubatsirwa ndinovimba kuti izvezvi mukoma KB vanenge vakatogara pachimuti chikonzero ipapo taizama kusvika kuti izvo vangabatsirikana nekuti shoko ravari kutaura ndire kuti inini handidi kuvanza handina murume ndinoti wandasangana naye kana kandipawo $5 ndoraramisa vana vangu iko zvinozvo handina kana sendiri kubatsira vana vangu vanoda kundibatsira ndiri kukumbira kuti itai rudo rwokubatsira mweya waMwari uri pamwana wangu kwete inini nekuti handina chokubata pavanoenda vana ava panobuda usiku vachienda murusero vanenge vari vangani kwanzi takatanga tiripo 2 asi iye neshamwari yake but iko zvinozvi kwanzi takuwanda vangani kwanzi kwaiko zvinoti tinenge takawanda but vese vanenge vari museri 1 nevamwe vacho vakawanda vachibva kupi iye manje anotaura kuti kwanzi tinobva pana pandirika toenda tichinotora vamwe isusu tinobva kuno kuti tisinobva nechi nerusero tiri tega tisu tinozoenda tinotora vamwe shamu yavanoshandisa kurova guva vanoitora ku yakataurwa nekamwana kadiki zvanzi isusu tinongosvika kuti tongochiona kashamu katinotyora isusu kanhu kadiki diki topa mukuru wedu ane zvaanoita tobva tarova guva rikarohwa roita sei robva ravhurika then rikavhurika ndipo panotora nyama mukati uita sei nyama kwadzitora tinotosvika nyama dzimwe dzinosiyira ipapo dai mukoma KB vati kukwanisa kuuya panapa hama dzavo ndakubuda ipapo ndakavingwa nevamwana mai vechikuru vakati bhozho tiri kukumbirisa kuti kana mune rimwe rubatsiro rwamunogona kuita itai kuti mwana wedu uyu abatsirike nokuti izvezvi kuti vana vadye baba hapana anobuda wotida nedzimwe nzira dzake dzaanoita kuti awane mari ende vana ava zvakare kuti avasiye vega pamba achienda kunotsvaga mari anosvika kuti paanodzoka anogona kuoneka vana vese vatorwa vaenda kutoita mumwe musi wakatosangana nawo vakuita noise vachiti sorry mama isi noise tutodzoka izvo pane kwatanga taenda tatatoenda tutodzoka izvezvi ende iko zvinozvi kuti vasabude manheru kuti vabude vanosvika kusiya vana vakasabuda zvakare vana masikati vada kudya chikafu chinooneka nemaziso avadyi inyaya yemukati meguta rino reHarare mubudiriro inonzi Katswana Close Zimbabwe endai paNational FM WhatsApp channel chokwadi pane zvatumirwa ipapo ipapa channel manga muchitaura naamai vacho here yes ndataura naamai ava kekanguva kekuti vanhu vaone amai nemwana then
kana vaona kuti kune nyaya iriko wobva uya pano tobva tavasadzisira pingo mukoma KB nemuliye Zimbabwe ndinzurei kune murandakazi akaita mwana wake achigara pamba pawo achigara pamba pakudaro achisina chi murume wake anogara ne mwana wake ne vamwe pamba pa anogara ipapo achigara baba mukoma KB pane mukadzi ane murume wake anogara pa next door ne vana vaviri vari ipapo mukadzi wepa next akauya chiti kupamba pe mukadzi uyu ane mwana wake 1 anove single asi pachigara vamwe vanhu okay zvikanzi maini nikada kuti maiguru kumba kwangu murume wangu abuda but ndiri kushka kurara ndega uya ikatizoda kumba kwedu zvikanzi mukadzi uya inini uyu uyaitira rekuno kana muchishika kurara kumba kwenyu uyaitira rekuno zvikanzi no tangiri chibika chimodo saka icho chimodo icho chitori pa moto asachaiba saka tikachisiya chinogona kusara chichira sei chichitsva mai vaive kukumbirwa vaive ndofu vakabira vachibva enda kunorara kupi kumba kwemukadzi uyai auya kusukumbira uyai varara kudaro vanga vane vana vaviri vari mumba imomo vachangopinda mumba kurara vana vachibva vati pane vanhu vari pahwindo zvona mai vaive zvinoita vana kani chiko vana vapiko raraiko vanhu vachibva varara vanhu varara kudaro usiku makapinda varume vaviri mumba muya apinda varume verumba yavo tipe mafoni munhu wese tipe foni yawo nayo mukadzi uya ukubva ku next door uya wekumboramba uya ndokutanga kuramba nefoni yake zvikanzi uri kuramba nefoni achivhura musoro zvikanzi iwe ndakuziva zvikanzi watiziva ndiye mapanga mukadzi uya achibva afa uya muridzi wepamba nevana vake havana kukwadzwa akabekwa nemapanga ndiye akabva ku next uyayo ndokubva afa ndidzise muri yeZimbabwe afa kudaro mukadzi uyu anove ndiye muridzi wemumba akaenda kunoshevedza mukadzi abewa nemapanga ane vabereki vake vanogara about 13 kilometers kubva panzvimbo izvi kuenda kunzvimbo kune vabereki vake nguva yakabuda matsotsi nguva yakabuda mhondi kana kuti mbavha mumba mukadzi uyu haana kuenda pa next door paya pakabva mukadzi wakakumbira kuti yedzura nateze kunovaudza kuti ndozvaitika akabva abuda ndokufamba netsoka kuenda kumba kuvabereki vake amai kumagunde amai kumagunde jekesa musoto kumagunde kufamba uko akanaka kuvabereki vake apo usiku ndokuenda kunoudza vabereki kuti ndozvaitika kumba ndakumbira umwe wangu pa next door ndobva arara mumba asi kwauya matsotsi achibva baya munhu achibva afa vabereki ivavo ndo vakazobva kumba kwavo 13 km ndo vakazoenda kunoripota kumapurisa vanogara nemukadzi akafara mumba vazvizive shoko rakatozobva nekumapurisa vakuya kuzotora mutumbi richibva nevabereki vaenda kumapurisa but mukadzi uyu akatsvedza mukadzi kuti vazorarama meru asina kutaura nyaya ndobva ita police case tudze zvakafamba sei ndo zvakaitika kuti chi mukadzi azoenda uko mari pa next door yakuti akatokumbirwa akaenda pakadai daisowa hama dzemukadzi asimudza nyaya mukadzi uyu ane mwana hongu but ari kunzi iye ane 15 years nyaya ndoisa kumapurisa anove ndiye akashidza munhu kuzorarako zvikanzi nepolisi zvinonesa mwana mudiko mukadzi ane murume wake but ane 15 years nyaya kumapurisa inonesa mwana mudiko 15 years but ndamai vatori nemba yawo kureva kuti zvakare nemurume wake zvakare akatora mwana mudiki asi vasikuzvitarisa izvo because zvinhu nyaya ichi yokubva kwemunhu hama dzemunhu ndodziri kuti mukoma KB Zimbabwe tibatsireiwo toita sei hama dzemushakabvu ndodziri tibatsirei vari kuda kunyatso kubatsirwa papi chaipo no vanoti hatimutse munhu but ndokusara kune matarire dzimhosva ndosara kune mapurisa kuti chese chakanganisika kunyange chisingadzoke but vari bonotokoma pamusoro pazvo uye zvichikatawe nechokwadi chekuti chii chakaitika asi kuti chokwadi chibude chinobva kumukadzi uyu but mutemo uri kuti mwana mudiki but ndaamai vari mumba ari kunzi mwana mudiki ndiye mukadzi akaenda kunodana mumukadzi wepanext yekuti
uyaikumba kwangu pati mukazi wemunhu ane murume ndiye akaroorwa ari mudiki ndiye ane 15 years ndiye akunzire mapurisa mudiki uyu asi ndamai vari mumba mudiki mapurisa ushandisa mutemo nokuti 15 years ichokwadi ane mwana akura sei ane mwana wake mudiki wanaye akura sei mwana ari pasi pe 5 years ari pasi pe 5 years ari pasi pe 3 years man pe 3 years mwana yakatoroorwa maybe ari kuma 12 years ari kuma 12 years hai ane murume kungoti angabva pamba toshanyawo ndosaka akazotsvaga munhu akazotsvaga achiti ndiri kutya saka mapurisa haana kusunga munhu haana kusungwa amadziri kuti munhu wedu haana kusungwa nemhaka ye vari kuti mapurisa vakati munhu uyu mudiki uyu hai musakabva ati avigwa here akavigwa asi hama dzemusakabvu ndo dziri kuti aiwa dziri kurwadziwa dziri kushushika nyaya haina kujeka tinoda kuziva isusu kuti wangu akafa kana ari mudiki pakabayiwa sahwira wakashedza kuti varari vese kumba pakabuda matsotsi akakwanisa kufamba 15-13 kilometers kuenda kumba kwevabereki mwana mudiki kunoripota vabereki ndiwo vakazobva kuenda kumapurisa nokuzosivisa hama dzemushakabvu amen tine vanoziva mutemo vakateerera chimuti vateereri manyama aiwa variko ndechekumasvingo izvi chirongwa bhozhongora segment icho chekumasvingo machunzirwa nevasagwira vedu vepremier tobacco auction flows ndipo pamusha pamunokohwa mari